Masimba vazukuru. Makadii makadii vazukuru. Munofara? Ah, zvakanaka. Zvakanaka. Ini ndiri mutano vazukuru vangu. Hanzi ini ndiri right. Imimi muri mhuri yekupi imimi? Imwe mhuri yenyu inonzi mhuri yekwani? Kwapindu. Kwapindu? Pindu. Pindu. Mabva kupi? Kuya mabva kupi muchisvika pano? Ah, zvakanaka. Makatanga kuuya pano rini? Makatanga kuuya panapa rini? Ndakatanga kuuya panapa svondo rakapera. Iwe vari kutaura ndiwe yani? Ndini Pindu. Uya ugara. Ya. Ana amai vangu vari muri varipo vatanzi vari kukumbirawo kuti vanenge vakagara zvavo kuno vasangana kuti Pindu. Sekuru. Pindu. Unondiziva? Unondiziva? Kwete handikuziva asi ndakakuzivai kuenda dharekitwa kuti ndiwe kuno. Hanzi chii? Ari kuti akatokuzivai mushure mange madharekitwa kuya kuti auye kuno. Okay. Wakauzwa nani? Ukadharekitwa nani? Ndine munin'ina wangu ari kuSouth Africa. Saka ndiye akakanda audio kumwana wangu kuti endai pakati pakati munoona sekuru varipo dambudziko redu dzimwe nguva ringangopedzwa ikoko. Okay. Zvakanaka. Mwana wako wacho ari kupi? Mwana wako wacho ari kupi? Ari panapa musikana. Ndeupi? Uyu. Ndiwe yani iwe? Ndiwe ane zita rako? Michelle Pinto. Okay. Zvakanaka. Zvakanaka. Pindu. Pindu. Sekuru. Ukufara? Ukufara? Ukufarira chii iwe? Ukufarira kuti mhuri yangu yabvuma kuungana sezvatakaita izvozvo. Makauya makadai? Makauya makaungana kudai here? Kwete. Pakutanga takauya tiri vashoma. Ndobva mandidzora kuti chiendai munosheedza vamwe muuye nevamwe nekuti dare renyu rinoda makawanda. Ah, zvakanaka. Zvakanaka. Mose vazukuru vangu mhuri yekwaPindu maita zvakanaka kuuya kudai. Mese vazukuru vangu muri pano mhuri yekwaPindu maita zvakanaka kunge muri pano. Mairarama muine bundu mupfungwa vazukuru. Mairarama mune bundu kana kuti marwadzo mupfungwa. Kusanzwisisa mararamiro magariro yakanaka. Kusanzwisisa mararamiro nemagariro yakanaka muupenyu. Munondinzwa? Unonzwa nani? Iwewe Pindu, wati zita rako ndiani? Pindu zita rako kuberekwa ndiani? Clopas Pindu. Iwewe Clopas. Iwewe Clopas. Unoenda svondo ipi iwe? Unopinda chechi ipi? Chechi yandapinda inini ndapinda New Paradise. Ndobva ndarega ndibva ndakupinda mupostori. Inonzi Sungano. Okay. Zvakanaka. Uyu ndiani wako? Ihanzvadzi yangu. Umenewo. Uya apa ndiani wako? Ndiani wako? Ihanzvadzi. yangu ndisisi vangu. Ndiani zita rake? Zita rake. Inonzi Miriam Pindu. Miriam Pindu. Miriam. Wakadii muzukuru wangu? Wakadii? Unondiziva? Wakauya pekutanga here pakauya vamwewo pano? Pakauya vamwe pakutanga vangu varipo here? Akamona pagirazi Miriam ndiani? Pana akatanga kuuya akapinda pagirazi, pana akawana Miriam here? Hongu ndakamuona. Akamona ndiani? Ndiani? Iwe ukamona aita chani? Eh, ndakangomuona akatsiga bhegi rake achibva afuratira asi haana kutaura neni. Iwewe. Iwewe mumwe wacho akaona? Ini ndakaona vachindinokora tsoka vachindinongedza mudumbu vachiti haubereki. Ndiani wako iye Miriam? Ihanzvadzi yababa vangu. Baba wako ndiwapa? Ndeapa. Ndiwawa? Asikana. Saka nditete. Nditete. Nditete wako iwewe? Eh. Miriam. Miriam. Sekuru. Unondiziva? Unondiziva? Ai. Wakauya pano rini? Wakauya panapa rini? Rimwe zuro. Zvakanaka. Zvakanaka. Vazukuru vangu ndiri kukuonai mune misodzi pamatama. Hanzi vazukuru ndiri kukuonai kuti mese mune misodzi pamatama. Miriam. Miriam. Sekuru. Ndiani wako? Ndiani? Cleopas ndiani wako? Cleopas ndiani wako? Munombofambawo muchigadzirisa nyaya dzemusha pamwe chete? Mukambofamba mese pamwe chete muchigadzirisa musha wenyu? Ah, tina ndokutotanga. Iwewe uri kugadzirisa uchifamba uchifambira nyaya dzeupenyu hwako nani? Iwe wakufamba uchigadzirisa naye dzeupenyu hwako, wakufamba naye ndiani? Pari zvino. Yeah. Ndi vangu iva. Kubva kumashure. Ah, kumashure harina mbofamba. Ah, zvakanaka muzukuru. Hamusati imimi mukuti pachezvino hamusati mambofamba here? Akungoti tachingoita zvekumachechi wongonzwa uri kuenda kuchechi iwe. Kumachechi chete zvekufamba hatina. Aa. Kumachechi Imimi wacho muri ndokufamba one. here? Imimi muri one tete Pindu. Hamuna here kumbofambirawo zvemhuri yenyu muri one? Aiwa zvemhuri yangu ndakambofamba. Ehe, ndizvozvo. Ah, zvakanaka. Wati zita rako ndiweyani? Wati zita ndiweyani? Miriam. Miriam Pindu. Iwe wati Cleopas? Iwe wati Cleopas. Imi mhuri yekwaPindu. Mhuri yekwaPindu. Cleopas naMiriam. Cleopas naMiriam. Sunungurai vana. Sunungurai vana. Ndinotenda sekuru. Imimi vazukuru vanakomana nevanasikana. Vanakomana nevanasikana muri pano. Vanakomana nevanasikana muri pano. Vanakomana nevanasikana muri pano. Zvose zvamuri kuchema. Zvese zvamuri kuchema. Zvamakaona pagirazi. Zvamakaona pagirazi. Vaviri ivava ndo pabva chapamusoro kutema. Ipapa mukatarisa paviri ava pane chakonzera musoro kutema. Cleopas. Cleopas. Miriam. Na Miriam. Ukanjenga. Ukanyenyeredza. Ndichakunyadzisa pano. Ini ndichakunyadzisa nevandogona napo. Ndinotenda sekuru. Zvese zvakaona uyo mwana wanzadzi yako mwana waCleopas uyo uchimutora tsoka. Zvese zvakaona mwana waCleopas uyo mwana wanzadzi yako uchimutora tsoka. Nesa ndakakuudza zvese neshawe rako zvarinoita ukanzvenga pano nhasi. Neshawe rako zvarakaita nezvandakadurira nezvandakadurira mwe wako ukazvinyenyeredza. Ndoda kuti mureurure. Ndoda kuti mumwe nomwe azvitaurire nemuromo wake. Ndinotenda sekuru. Iwewe Cleopas. Iwewe Cleopas. Zemangoromera. Nhau dzako dzemangoromera. Ndinotenda sekuru. Zvese zvawakaita zvese zvese zviri kukupa kubatiwa nehama dzako. Zvawakaita zvese zviri zvokupa kuti ubatwe kana kuti kunangwa nehama dzako. Unonzwa? Unzwa. Upupure. Upupure. Ndinotenda. Wanzwa? Azvinzwa. Iwewe Miriam. Miriam. Musati ndaenda mberi musati mataura. Musati matanga kutaura musati taenda kumberi. Iwe Miriam. Sekuru. Uri mupfiti ausi muroyi? Iwe uri muroyi here kana kuti hausi? Ndiri muroyi. Zvakanaka. Zvakanaka. Ndadzoka kwauri Miriam. Ndikudzoka pauri futi iwe Miriam. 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 Sekuru. Uri muroyi ausi mupfiti? Unoroya here kana kuti hauroyi? Ndiri muroyi. Zvakanaka. Cleopas. Cleopas. Ah, iwewe ndinoti kusaziva kusanganwa netsaona. Inini ndinokupupurira ndichiti kusaziva kwakusanganisawo nedambudziko kana matambudziko. Ichokwadi sekuru. Une mankwara yako yawakapiwa iwewe. Une mishonga yako yawakapiwa. Ndinotenda sekuru. Taura wega. Tsanangura. Cleopas yani? Cleopas Pindu. Wabva kupi? Wabva kupi? Chegutu. Taura. Tsanangura kuti hwani kuti titange kutora mishonga zvakafamba sei kusvika pari zvino. Hwani. Vana venyu mirai, vana venyu vari peri? Varipo. Ndevapi? Uyu neuyu. Vasi pane vasipo? Pane vasipo mwe ari kujeri. Wa, okay. Asi pane vari panze. Sevasina kuuya. Panze hapana Panze hapana ari. Asi vese vaya panapa? Vese varipo. Ah, good. Taura yenyu baba Cleopas. Nyaya iripo ndeyekuti mazuva akare kwaiva nekuti mukarwa mapurisa kana ukaenda kunomhangana marovana nezvibhakera Vanokuti iwewe dzokera, kana asi kana uchinge warova munhu nechimwe chinhu ndopaunosungwa. Saka inini ndakazonotsvaga mangoromera nenguva iyoyo, nekuti ndaidawo dhifensi yekuti ndikatangwa nevamwe ndokwanisa kuzvimirira ndiri ndega, nekuti ndaive ndisina mukoma, ndaive ndisina munin'ina. Saka kutora kwandakaita mushonga uyu kune munhu akandipa, akanditemera nyora dzemangoromera ndokundipa chirumwa chandaisa paruoko apa, zvekuti ini ndaive ndisingatange vanhu, asi vaitongoti kuti ndikavatanga vakanditanga. Dumwa iroro raitanga kuita sei iwepo wasvika pane vanhu? Dumwa raita sei? Dumwa iri raitanga kufuta richitamba tamba paruoko apa, zvekuti kana inini mwoyo wangu waizongogara wangogumbuka, asi ndaive ndisingataure nevanhu, asi raindipa hasha. Saka ndarova mumwe ndichibva ndaenda kujeri. Okay, narora muzukuru wangu. Mwana wako ari kujeri anonzi ani? Mwana wako kujeri ndiani? Anonzi Antonio Pinto. Iwewe dumwa rako raiti iwewe ukaita chiki arinobvira rakuendesa kujeri? Iwe dumwa rakubva rakuendesa kujeri here? Rakandiendesa kujeri. Okay, mwana wako iwe kuti abve kujeri, iwe kuti aende kujeri chikukonzeresa ichocho chii? Mwana- chakonzera mwana aende kujeri chii? Wegaza ndikubvunza izvozvo. Chiri kuendesa mwana uyu kujeri inhau yekuba. Okay. Zvekuti akatopesana neni ndichimuti inini handidi kuti uite zvekuba, asi ndo nyaya anongosungirwa, hana imwe nyaya, nyaya iyi ndeyekuba. Uri kunyepa iwe muzukuru wangu. Mhiko yako yedumwa rakapiwa iroro, muri kundinzwa vazukuru vangu mose? Dumwa Mukuteerera? rakapiwa iwo mhiko Muri racho. kundinzwa? Mhiko dzedumwa iroro. Pane mupikisano ipapo. Pane mhikisano dziripo nekuda kwekuti mwana kuenda kujeri, iwewe ungadai uriwo uri kujeri. Kuenda kwemwana kujeri ungadai uri kujeri. Okay, taura. Saka zvadaro izvi, ndadzoka kubva kujeri kuye kuye, ndikati, "Ah, inini ndingapikire maoko angu Zviri nani." Kujeri wangoendera chii? Ndandaendera musindo, ndarwa, ndarova munhu. Okay, chakakupiwawo kuti urwe nevanhu wakanga wanotsvaga mushonga wechii? Wemangoromera. Okay, zvakanaka muzukuru wangu, taura. Saka ndopandakaenda kuna Mupfure, ndichibva ndanokanda dumwa Kuna Mupfure ndokupi? Kwakareko kune rukova runonzi Mupfure. Kupi ikoko? KuChegutu. Kumusha kwenyu? Aiwa, ini kumusha kwangu kuMozambique. Saka kuChegutu ndo kune mapurazi kwandai, papurazi randaishanda kune minda iri kuna Mupfure ikoko. Saka ndo kwandakanorasa dumwa rei, ndikati, a ini handichada zvemangoromera. Saka handina kuziva kuti kurasa kwandaita uku handina kurirasa. Iwewepo wakarasa mwana anga akujeri? Anga asati, anga achiri mudiki. Wazvinzwa muzukuru? Zvakanaka. Ndakudzoka paye. Ndibva ndakudzoka paye kuti Wazvinzwa? mwana azoenda kujeri. Iwewe uri muroyi, hausi muroyi? Ah, ndingarambe kuti handisi muroyi, nekuti ndakanodumwa iroro kutsvaga kwandakanoita ndounotouri uroyi wacho iwo. Ndo zvakaendesa mukomana wekujeri. Zvakaendesa mukomana kujeri. Kwete kufunga kudaro, ndikutokuudza. Aiwa, ndinotenda. Ndoda kufunga kudaro, ndo zvandikutokuudza. Ndinotenda kana chiri chokwadi, nokuti ndoziva mushonga unoshanduka, sekunzwa kwandakutongoita mazuva ano kuti mushonga unoshanduka dzimwe ndo zvakatokonzeresa. Handirambe napo ipapo sekuru. Taura kana wapedza, ndoenderera mberi. Enda, taura kana Saka- wapedza tichazo. Zvadaro izvi, ndisati ndagara mazuva ndabva kujeri, pane mumwe mukomana wandakarova, ndobva akuvara, akabva nyama yeziso. Ah, ndobva mwoyo wangu wangorova kuti, "Ei, ndakuvadza munhu futi, asi ini mushonga ndakarasa." Saka ndokugara kwandakazongoita. Zvino handina kuziva kuti zvinozofamba sei kusvika nanhasi, handisati ndatomboenda kujeri, zvekuti kana ndikatangana nemunhu ndototiza kuti, "Ii, ini handidi kudzokera kuenda kujeri kwandakakuenda kuenda." Asi zvemwana wangu manje, kuti ndizoziva kuti ndozvakazokonzera apo, hapana chandiri kuziva. Ndotokumbira kwamuri sekuru, ndii munoona, ndii mune ziso. Zvakanaka muzukuru wangu. Zvakanaka, paranyu. Cropas. Cropas. Iwewe muzukuru wangu, wongo wakarasa mushonga, dumwa wakarasa zvechokwadi Iwe wakarasa. muzukuru wangu, iwe dumwa wakarasa zvechokwadi. Ndinotenda Wanzwa? chokwadi. Saka ukuona pesa apa kana kusungiwa zese, wakuda kutogezewa iwewe, nyama yako nyora dziri pauri iwewe. Iwe wakufana kuti uchibatsiriwa iwewe. Mhepo iyoyo ikwanise kusunungura vana wese nevakomana vari kutambura. Hazvo Mwana wako ari zvako iwe. padhuze newe, mwana wako Chokwadi sekuru. ari kutambura iyeyo nekuda Mwana kunyora, kwematambudziko ezinhu ufana kuti izvozvo. usunungurwe iwewe. Unanzwa? Ndinotenda sekuru kuti mutondisunungura. Munondinzwa vazukuru vangu? Muunza vazukuru. Iwe wati zita rako ndiani? Miriam. Miriam, iwewe uri mufiti. Miriam, hanzi iwewe uri muroyi, wati uri muroyi, handizvo? Eh, ndotenda. Ndiri kukuona nyaya dzenyu dzese dzekuvhura makuwa. Pane nhau dziripo dzekuvhura makuwa kwamakaita. Unotori nenyora dzako dzauinadzo iwewe mumakirabhu yenyu yamunotamba ikoko kunjito kwamunogara kumakomboni. Ende iwewe utore nyora dzirimo mumiri mako. Ndotenda. Kuburikidza nemaraundi rekandi society kana maclub amunotamba. Mabheriya evanhu vari vamunotishani vafiriseyo vakafa. Mabheriya society vanhu vanenge vashayika yamunoita. Iwewe une nyaya dzako, muzukuru wangu. Iwewe une nyaya dzaunadzo. Une mishonga yakabata iwewe mizhinji. Une mishonga yakatobata. Imwe iri panyama yako iwewe neimwe yakajara pasa. Imwe iri panyama dzako neimwe yawakatodyara pasi. Ine vari kuchema vari muvhu. Imwe mishonga yacho inoburikidza newakuchema vari muvhu kana kuti pasi. Sanganisira vana vako kuzvara chaiwo. Kusanganisira vana wawakabereka. Kusanganisira vatorwa vakwasha nevakwasha chaiwo. Kusanganisira vatorwa, kusanganisira vakwasha. Kuika mhepo, kuika mhepo pamwanasikana wako chaiyo chaiyo, nhasi unokubvutirwa namamuna mwarira so mamuna. Kusanganisira mhepo yawakaisa kumwanasikana wako kuti azouraya murume. Ari kupi musikana iye akashakirwa nemurume? Mwana akashakirwa nemurume ari kupi? Ngauya. Ngauya patimona. Apindi chimbogarai zvenyu kwakubva kurubva muzukuru wenyu. Chazochidzai pemangoromera. Anana akutinetsa panze. Zita rako ndiani? Pretty Jeka. Ati Pretty Pretty chani? Jeke. Jeka. Jeka. Ndiani wako? Ndimama vangu. Ndiani zita rako? Miriam Pinto. Miriam Pinto. Unoziva kuti amai yako ndimfita? Iwe unoziva kuti amai ako mambala muroyi? Tatozviona paglazi sekuru. Wati chani? Tatozviona paglazi. Ya, muroyi amai vako. Amai vako ndozvavari. Asi handina kuti wawenge. Asi handina kuti mupesane ka. Waienda kun'anga iwo pakafa bhudhi wako iwo vainopiwa mushonga. Iwe maenda kun'anga iwe pakafa bhudhi wako iwewe, amai vako uko makafamba chii chakaitika? Saka pakafa hanzvadzi yangu, mama akati andondiperekedzei kuChegutu, ndanzoti kune muchawa anogona kudzosera. Tobva tavaperekedza, tichisvika muchawa koko vakandichigara panapa, ivo ndobva vaenda sekudheni uko. Angafa ndiani? Hanzvadzi yangu Adlife vandakasira. Okay. Obva vaenda sekudheniwo vanotaura nemuchawa iyeyo, bva vadzoka vachinditi handiita nzi tozodzoka kuswera mangwana. Swera mangwana chona tichidzoka vakabva vandisiya futi panzvimbo yavakandisiya, bva vanotaura nemuchawa iye, bva vapiwa mushonga, wabva vanditi handei, tanzi tiucherere kurodhi yakaenda nayo kuti tikaucherere ipapo amukire vanhu vakamuuraya. Ndakuzoenda kumaprofita, ndazonzwa kuti wakaperekedza mama wako wakanopiwa mushonga wekuti vamuvhare kuti asamuke, asi yanzi anga achitomuka, mbo vamuvhare kuti asamuke. Miriam. Miriam. Sekuru. Mushonga wakapiwa nen'anga yemuchawa iwo wakaita sei nawo? Wakauisa pai? Mushonga wakapiwa nemuchawa wakauisa pai? Ndakanoucherera panzira ndiina iyepo zvatakakudzwa. Waida kumutsiridza mwana wako? Waida kumutsiridza mwana here kana kuita sei? Ndaida kumutsa kuti adzorere kuna. Saka iwewe waigadzira munzira sei pane kuti unogadzira kuguwa? Saka mushonga wekumutsiridza unogadzira parodhi here? Wakati Kana kugadzira kumba kuti kwako? unogadzirwa kumba kana kuguwa kwemufi? Ndozvandakaudzwa nasekuru vacho kuti unodaisa panzira yakaenda nayo. Kose musina kupinda nemwana. Aiwa, mwana akanga pandakanoisa mushonga mwana Aa, mumuchawa. Ah, Nhasi nemwana nen'anga. wenyu muri mese. Semu- Makaenda kumuchawa sei makanopinda mega? Ipapo ndo pakangokanganisika ipapo. Aiwa, ukanganisika kaviri. Aiwa, Ah, zvakanaka. kaviri kaka imitudzei rizeni Aiwa, yakanyatsogwa. ndiyo chete ndaitove naye, saka ipapo ndo Ah, pakangokanganisika. aiwa, zvakanaka. Miriam. Zvakanaka. Iwe Miriam. Sekuru. Iwewe dai wakasangana nen'anga dzakudhara dzairumisa vanhu nemasoso, iwewe ukadai wakasungiririwa pamumango panze apa uchirumiwa iwewe. Hanzi dewasangana nevakuru vekudhara, dewasungirwa pamuti unoita masvosve, chirumiwa nemasvosve. Kune ana mambo vatinonzwa ana mambo kuzasi kwana Zvimba, kwanzi ana Chief Dzvaka kumbe ikokoko vainzi wakatongewa kwanzi uri kushina kana uchiri uri muroyi, waisungirirwa uchirumiwa nemasoso. Iwewe Miriam waifanira kuitwa izvozvo iwewe. Kuna ana mambo amwe atinonzwa vaitonga vari kukwana Chinhoyi kwaiti akakubata nemhosva sifanike idzodzo waisungirwa pamuti urumwa nemajuru. Wanzwa? Vafanira kuitwa izvozvo. Vanzwa sekuru. Ya, Miriam, iwewe pano nhasi ndakubata. Miriam iwewe, inini muno mudara mangu ndiri kuti ini ndakubata. Unondinzwa? Kuzvinzwa here? Newaroi wako muzukuru wangu handisi kuda kuwataura, iwe uchataura wega. Inini ndoda kukupa mukana wekuti utsanangure Zese zamunoita muchiita mabasa enyu ndinoda kuti mabasa utaure. enyu kusangana nevamwe vako. Ukanzvenga apa ndakuisa pachivhitivhiti kuti vanhu vazive kuti akunza mukomba anoita basa. Ukanzvenga inini chakukorekta kuitira kuti vakateerera kusanganisira mwana unoshanda navo vazive kuti Bonza Mukombe aenda basa. Ndoda kukusunungura muzukuru wangu. Asi shungu ndoda kuti ndikusunungure. Tenda. Mushonga wakajara munzira muzukuru wangu auna kuujara munzira unawe iwewe ipapo kumba kwako zvese. Ndoda kuti uye nazo pano uye usarende pano zviparadziwe murigare zvakanaka. Mushonga Munondinzwa muzukuru wekuti wangu mose? wakajara murodhi wewe vamwe vachinangwa afuna kuti tiuye nawo pano usarende. Unondinzwa? Ukuzvinzwa here? Ndakunzwa sekuru. Iwewe ndoda kuti utaure uroyi wandakubata nawo wega zvamunoita iwewe. Ndoda kuti iwewe utsanangure zvamunoita kana kuti zvamakaita nevamwe vako kuti zvii. Chekutanga Imi ini- tete musati mataura, vana venyu vari panapa here usara kwapiritiwa taona vamwe vari ku Mune vamwe mune mumwe mwana ari pano here? Vamwe vana ivo. Vapi? Hama tadza kune dzipi piriti? Pane vana vangu 3 vari. Tiri kuitira kuti kana vamwe vari pamwe vanozoti he mai makaendesa mai vedu kunganga, he vakanobatwa ikoko, he ndisusu chii, iwewe anzani piriti nanasekuru vako ava. Saka kana varipo Waita zvakanaka kubvunza Robert. Robert anzwera zvakanaka mubvunzo wako iwo. Wanzwa? Ndinotenda sekuru. Naiwawa ndakawaza ndikati pano handidi zvafeja feja. Iye ari panapa ndakati handidi zvekudimburira dimburira. Nada zvamadhirama pano ndoda kuita basa sechinyi. Handidi kuita zvemanyaya zvemadhirama pano. Unondinzwa? Basa. Zamudachiita zakunditukana zvimenezvo ndoda kugadzira nyaya senyaya. Ende Basa zvamaita richiitwa sebasa. zvamunotukana mumamidhiya vakatondipa hasha basa ndoda kurohwa sebasa. Unonzwa? Handidi zvekunyengererana. Right, takuchidzokera zvedu ipapo takada titibvunze nokuti vamwe vana venyu unenge uchiona kuti upenyu hwake ka handisida kushandisa izwi rekuti irombe zvaro, asi achiramba kuti amai havaitisa izvozvo, zvichida pamwe anenge akatogadzirwa naamai kana kuti anenge akaita sei. Imi muri kunzi nasekuru ndakubatai kuti muri muroyi, muri kubvuma uroyi panapa here kuti mabatwa nasekuru, kana kuti imimi munotozviziva kuti inini ndinoroya? Hai, ndiri kutobvuma kuti ndabatwa nasekuru. Ah, ehe, good. Muri kubvuma kuti mabatwa nasekuru 1. Imimi musati mabatwa nasekuru munoroya here? Ini ndinoti ndinoroya nekuti Ah, ndakatenderwa. Hatidi ndinongoti Adaziziva. Mubvunzo wa sekuru vakubatai hongu, Prita akakuonai pagirasi, muzukuru wenyu akakuonai pagirasi hongu, Nora tazvo. dzimene Ndiri kubvunza mubvunzo dzose wangu wekuti dzakatenderewa. imimi tete musati mabatwa nevamwe nehama dzenyu, da kunzwa muromo wenyu uchitaura, munoroya here hongu kana kuti kwete? Nekuti even dai sekuru vasina kukubatai tovaisa pasaidi, imimi munoroya here? Hongu, ndinoroya. Ya, chitangai kutaura nyaya yenyu. Ini pekutanga kuti ndizoziva kuti ndinoroya, mwana wangu yehard life akarwara. Kurwara kwakaita hard life, ndakambofamba mumaprofita, ndobva ndaudzwa kunzi ndakatemerwa nyora. Nyora dzandakatemerwa idzi ndedzekubuda usiku. Saka ndobva ndamboti "Ah, nyora idzi ngandipariwe." Ndobva ndaenda pachechi, ndobva ndaparwa nyora idzodzo. Ndobva ndaita mazuva futi, ndobva ndazoparwa futi nyora idzodzo kaviri. Mwana uye ndobva azoshaya. Saka pakashaya mwana uye uyoyo, hazvina kumbogutsikana nazvo kuti "Ah, saka ndini here ndakadaro?" Vamwe vese vanangu vachiti kwaanenge aendawo mwana onzozvinzi ndini, kwaenda mwana onzozvinzi ndini. Mo zvaivaomera kuti vataure, asi vakazombobuda pachena vamwe vachitaura. Ndikati "Ah, izvo hazvina kuipa." Uyu wechitu warwara uyu, ndakapiwa maunifomu kubheriya. Saka Mira, tisati wechitu wekutanga ndi hard life. Afa hard life. Okay. Chakazoita kuti mufambe orit sekuru? Okay, vazukuru vangu, inini ndini ndine maziso. Inini ndini ndine Ndine maziso. maziso. Chokwadi. Pano nzvenga ndinokuudzai kuti ari kuita sei. Anonzvenga iye, ndokuudzai kuti akunzvenga. Guva munovhura sei muzukuru wangu? Taura zvese zvamunoita neshamwari dzako zvaunobata nazo mabasa eusiku. Ndoda kuti musvike. Ndoda kuti tipeze nyaya iwewe uine Nyaya zvinhu pano. isarebe. Ende da kutanga nekuna hard life uku. Ya. Ndoda kuti hard life afa, chii chakazoitika? Ah, pakufa kwakaita hard life apa hakuna kwatakambobvira tambofamba. Takazongogarawo tichingogara. Ini ndakazoka Mira, kuendawo. hard life afa, hamuna kumuka kuenda kuguva kwake? Ah, ah, Alright. Handina. Tazogara gara iye zvino izvi kufa kwaita uyu Trimo uyu, kufa kwakaita Trimo uyu, ndingati infact pakati papa ndakapiwa maunifomu ekubheriya. Saka ndaingoti kukangoenda pachechi chete zvonzi unifomu iri kukonzeresa kuti muite varoyi. Aa, nada. Hanzi kwete. Iwewe hamusi kuvhura makuwa. Hanzi pakufa kwakata Trimo. Ndoda kutosvika pekuvhura Okay. paguva. Right. Ndichiri kuenda ipapo. Taura muzukuru wangu. Mayunifomu aya ndiwo ari kukonzeresa kuti chi ndiwo vakanditemera nyora ava, vakuru vangu vekubheriya. Saka vakuru vekubheriya ivava ndo vandiri kutobuda navo kuenda kunoroya kwachona. Saka patakaenda kunoroya paguva raTraimo uyu, pana vakuru varume sekuru vekubheriya ndo vakarova chi vakarova guva iroro. Handinozoti vanorova nei, vakarova guva iroro, ndobva guva riye raenda richinovhurika richinodhirika kudai. So saka parakavhurika guva iroro iro, ndopatakazoita sei, iniwo ndakaerekana ndakuonawo nzara dzangu idzi dzareba rebawo, dzareba nzara. Vataiti navo ndobva vakuti chi ngatifukurei kudai, ndobva rafukura, ndobva bhokisi reri rakangonyuka rega kuuya. Pakauya bhokisi kunze, ndobva bhokisi rakaiswa apa, pakaiswa bhokisi apa richivhurika. Saka ava vakuru vandanga ndinavo vakaisa ruoko mubhokisi umu, hameno chavakatora mhanda kunoti vatora nechi, vakabva vabatanidza neuswa kunze uko. Vabatanidza neuswa kunze, ndobva varamba vakabata, ndobva ava vasekuru ava kuti chi ngatichidzorerai chi bhokisi umu, ndobva tabatirana bhokisi reri, ava vakabata izvi, vakatakabata kudai, ndobva bhokisi riya raita kuita sei, raita kudzorerwa rakanomira kudai. So ndobva radzokera bhokisi reri, ndobva rapinda, tikanzi ngatifushirei chi ngatifushirei guva iri, ndobva rakufushirwa guva riri. Tafushira guva iri, ndobva taakuita sei, taakudzoka. Tichinodzokera kudai mumashure umu, sekuru ava vakabva vachifambawo vakabatawo mhino chavanga vakabata, vakangobata. Takafamba kubva kwese kwataifamba uko, tichizonosvika patakasvika panzvimbo iyoyo, ndopatakazonoti takunoparadzana, ava vachienda nekwavo, ava nekwangu, nekwangu kwandakanga ndichinanga nako ikoko. Takuenda kumba kwangu, sekuru ava vakaenda kumberi uko, ndobva kumba kwangu takuona kuchienda chinyoka hombe yakananga kuenda kupi, yakananga kuenda uko. Yakazonodzoka nyoka iyeye, handina kuzoona kuti nyoka iyi yafamba yaenda kupi. Asi sekuru ava nambuya ava, tiri mumba umu, takavaona pagirazi vachipopota vachiti, "Zvamaita zvikuya kunoku hatizvide, ende muchaona zvamuchaita, hatizvide kuya kwamaita kunoku." Ndikati, "Kuya kunoku mamida kuti ndiite sei? Ini ndini ndiri kunetseka nekurwarirwa nekufirwa, imi hamusi kufirwa kana kurwarirwa." Ndobva takunetseka navo achiti, "Haumbosvika uko, hamudzoki." Chabhatana wachirongwa zvakanaka. Zvakanaka, muzukuru. Iwe muzukuru wangu uri muroyi. Muzukuru, iwe kubvuma kuti uri muroyi? Handina basa nemazita evamwe vako vanobata nawo mabasa yako, sokukubata kwandiri kuita pano. Iko zvinezvi hadzisi kushandisa mazita evamwe vanobata nawo mabasa ako. Mangwana ungazotadza kugarisana nevamwe vako munzvimbo. Ungatotadza kugara nevamwe munzvimbo. Wanzwa, uri kuda kuti iwewo mushonga yese wakabata nenyora dziri pauri zvibve, zvigare zvakadaro pauri. Iwe kuda kuti zviparadzo, iwe handa zviya zvakadaro pauri, zvese zviri pauri. Imi vefamily yacho muri kuti chii? Iye hama Saka tauya kuno. Robert. Sekuru. Gumbodete, ndoda kuti mutaure nemhuri. Sati mutaure nemhuri iyi. Inini nhau iripo ndeyekuti ndoda kutorera uyu zvainazvo. Inini pandiri kudanho vekuti torera uyu zvaanazvo. Auya sarende pano. Auya saenda pano. Ane mangwara yainaye anosanduka kuita nyoka. Ane mushonga waanawo unosanduka kuita nyoka. Yatambudza mumusha. Yatambudza mumusha. Inotora mari, inosunga vana kuti vasarorewe. Inosunga mumusha kuti vana sande dzimba nemari. Traimo afa, nyoka maiona handi? Pamwe murume waPuriti makaita sei? Ah, pamurume waPurita, murume waPurita akadhirikirwa kumugodhi. Izo zimhepo, mutorwa, nkwasha, asi mhepo dzakaenda dzakaberekana nayo. Alright, ini ndiri kunzwa muri kuti kuchechi vakanditi zvakati zvakati. Pamakaenda kugwara Traimo, makaturana sei nasekuru nambuya? Mamakaramba kwenyu, makaona mapaguva remwana. Ah, ini handinombozwa kuti takatorana sei, ndakazongoekana ndichingoona ndiri papi. Ipapo. Ndiri paguva ipapo. Mishonga yamakapiwa yamunonyatsoziva kuti iyi ndiye mishonga yakaipa mubasa rangu rekuroya, muri kuirimemba? Ha, handina yandakapiwa, asi kutemerwa kwandakaitwa nemainifomu andakapiwa ndo zvando ndinotoona, nemainifomu andinayo nenyora idzi dzandinadzo ndo zvandinayo. Koza uyo uyo Nyabezi muchawa? Zvemuchawa ndakacherera kurodhi. Zvakanaka. Ah, ndozvandisi kuziva. Ndakangopiwa tushomanana, ndobva ndapiwa nekatsito kekamoto karasha, ndobva ndanocherera parodi. Muroyi achiuya so anouya neapa paanogadzirwa netsito kuti umuteye umubate, so unotora tsito yepamoto iyoyo pachisiwi apa, ndopaanobatirwa muroyi. Saka uenda kubatira pano nekatsito ikako, muzukuru, asi mushonga yakanaka iyo. Kakusaziva shuwa sekuru, katsito ndakatora zveshuwa ndikaisa ipapo, ndikanocherera parodi. Haundi kunyepera here? Ah, ah, hamusi kunyepa. Tsito haina kunaka, muzukuru, ndo inogadzira. Ah, ndotenda. Iwewe kuda kuziva kuzokuroya inini kumba kwako kunza ngombe, nini ndiri mfiti, nini kuya zokuroya ndikatora tsito pamba pako, ndapedza nema, ndinosvikira pachisuwa. Ah, ndotenda sekuru. Saka pamakaenda kumuchawa anga ari mwana wekutanga kana kuti wechipiri afa? Ah, wekutanga. Wekutanga. Saka pamakaenda imi kunotemerwa nyora, maiti ndedzechii? Ah, nyora handina kutemerwa ndichiziva. Ndakangotemerwa usiku, asi kuchechi kwandaizoenda ndokwandaingodzwa kunzi ndine nyora. Nyora idzi dzimwe dzacho dziri panyama yake dzinotooneka. Handigoni kubvisa hembe pachivhitivhiti, ndicharatidza hama dzako. Ndotenda. Wanzwa, muzukuru? Ndotenda sekuru. Dziri mumatama idzo, aiwa, ndedzekumukaka yenyama kayamwa idzi, asi dzeuro idzi. Unotidza, zukuru? Mukanzwa n'anga inoti hanzi dziri mumatama idzi ndedzeuro, aiwa, asivo izvozvo. Anazonyora ndichakuratidzai, muchaziona. Manzwa? Handigoni kumubvisa hembe pazere pachivhitivhiti, so ndicharatidza ivava wakoma wake newanin'ina wake nevana vake vari papa kuti uya muzione nyora. Vachazidini? Vachaziona. Mazvinzwa? Idambudziko riri paari riri vauze murabasha. Hanzi dambudziko riri paari, andati ayambutswe, abatsirwe. Shave rake parakauya mabasa aro mahombe. Shave rake parakauya rinobata basa akakurisa. Munondinzwa? Mukunzwa. Ndiri kukudai pano. Ndikudai panapa. Nemusi wemuvhuro. Nemusi wemumande. Ndichakuudzai zvekuita muwe nezvinhu izvozvo zvainazvo mumba kwake. Ndichakuudzai zvekuita muye nezvinhu izvo zvaanazvo mumba kwake. Tinotenda sekuru. Yobasi. Sekuru. Yobasi. Sekuru. Kuda kugezera zvakasimba iwe. Ufanira kuti ugeze zvakasimba. Tinotenda sekuru. Vaikunongedza vesa. Vaitokunanga, vaitokubata kaya. Iwe uchinongedzawo vako ipapo. Iwe uchinongedzawo vako chibatwa. Asi chokwadi ndakuudzai pano. Asi chokwadi ndakuudzai pano. Ndakuonesai mese, pana ari kuchema neni, pana ari kugunun'una neni baba. Ndakuudzai mese, pana ari chigumbu here kana Awa, taurai pachivhitivhiti papa kana pamunodai wabunza mukomba po kutibiriridza. Tauraipo vana apa kana pane pamusiri kunzwisisa. Kunge ine sekuru zvangu, ndafarira pamataura kuti nyora dzekumeso ndedzekumaziso kana kuti chii, hadzisi dzeuroyi. Ndapafarira ipapo sekuru. Idzi yakanga iri nsowa, maziso aingobuda mabori ega, ndo Nokuti akatemerwa chiri mucheche. vamwe waizonzwa vachiti nyora dzakatemerwa namai ake kumaziso ndidzo dzeuroyi. Saka apa sekuru mandiji majekesa. Saka uri kutaura kwawanda ikoko? Aa, handina kuhwanda sekuru. Saka dai tete Miriam, imimi pamakati makarota muchi makaita mabasa mukanodya mutry move, chamakazoita imimi chii? Maona kuti izvi ndo zvandaakuita izvi, chamakazoita imimi semubereki chii? Ah, panguva iyi hapana chandakazomboita. Makabva matofara nazvo? Ndo zvanga zvichitongoitika ipapo, ndisikatomboziva kuti Miriam. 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 Handisi kuda kuti wabuda muno, muzukuru wangu, unosungirira. Handiti wabuda muno munozvisungirira, ndizvo? Wanza. Isa mweya wekuzviuraya. Isa mweya wekuzviuraya. Ichokwadi sekuru, nokuti aitombofunga zvinhu dzakatonzwana sisi zvichizi. Muri kundinzwa vazukuru mese muri muno? Munzwa vazukuru mese muri muno? Ini munondiziva? Ini munondiziva? Muda kuzviurayireko tete Miriam? Ah, nekuda kuti zvandakazoona zvachona nezuro zvakandirwadza. Pagirazi? Mm. Makaona chii? Ah, izvozvo zvekuti pese apa zvakaitika handina kunge ndakazviona kuti ndo zviri kuzoitika nezuro, ndotozviona. Ava vakatobatirana kuti chitoita so, ha, zvakandirwadza kuti ichokwadi here icho chichiri kutoitika. Madyira amaita vanhu. Iwewe Miriam. Iwe Miriam. Miriam. Ndinodzoka kumashure. Ndodzoka kumashure. Handisi kuda kuti ndinzvenzvane nevamwe vari kumashure kumasawira yako yamakapanana nawo mayunifomu. Nevakuru vako vamunoita navo bheriya yekufa kwevanhu. Musinganangana nevamwe wako vakapanana Neuyo anovhura makuva. Vaonda navabhira society. Zvakawanda. Nevamwe Tinoda kugadzirisa mhuri yauya pano. Tinoda kugadzirisa mhuri iri pano. Nechikonzero nyaya yenyu mangwana inozosvika matare anorema. Kuti mangwana Kozoda zikobiri. inozoda kukuremerai. Mwanza? Ndati ubvise mwoyo wako iwe. Ini ndangoti ubvise mwoyo wako upi? Iwoyo. Hakusi kuda kwako muzukuru wangu. Hakusi kuda kwako muzukuru. Ndakakutarisa miri wako hausiriwo miri wako iwe. Miri waonawo hausi miri wako. Tenda. Wanza? Uzvinzwa? Eh. Wauya pano kuti ndikubvise mutoro wakakuremera uri pauri. Wauya pano ndikubvise mutoro wakakuremera uri Unonge pauri. uchiti uri kugona asi usingazive kuti mangwana zvinomuka zvakakusitsa panguva yakadai. Unonge uchiti uri kugona usingazivi kuti mangwana zvichakusvitsa panguva yakadai. Munondinzwa zukuru wangu? Uzvinzwa? Ndati ndinokudai pano rini? Panapa muzukuru warini? Semanje. Zvakanaka. Saka uniform iri kupi? Iri kuChegutu. Ebhereyo iyo. Ko vechechi pavaibata kuti ndo zviripo vaiti zvinoitwa sei pauniform ipapo? Nyora mambotira kuti vakamboedza nepavanogona kudzipara. Ko uniform? Uniform vaiti dzorerai kupi kune vakakupai mauniform. Ehe. Saka ndobva ndatomboenda nadzo kune vechechi vavo. Saka vanga vachimboita zvavaita saka ndaiti ndonozidzorera kupi kune vebheriya ivavo kuti aiwa ini uniform chi Torai. torai. Iwewe zviri kupi uniform izvozvo? KuChegutu. Mufundisi Mudakwashi. Hanzi uniform iri kupi? Iri kumba kuChegutu. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndinadzo. Pamafambiro amuchaita ndichakuudzai zvokuita. Ndichakuudzai zvokuita mafambiro amuchaita. Muzukuru wangu. Uzvinzwa? Imimi vehama aiwa musamuvenga. Oh, kama musamuvenge. Manzwa? Tatoya kuti tisunungure tisakuite ruvengo. Arikutaura ndiani? Ndi Clopas? Ini Clopas. Iwe ndiani? Ini ndi Matthew. Matthew yani? Manjalela. Ko iwewe? Ari padhuze na Clopas? Kuda kwashe Pindu. Kuda kwashe Pindu. Iwewe? Taurai Pindu. Clopas ndiani wako? Baba. Iwewe Clopas ndiani wako? Ndiasekuru. Zvakanaka. Iwewe? Ari pedyo na Miriam. Iwe. Pretty Jeka ane mamhepo. Ane mamhepo? Katarina yani? Pintu. Iwewe? Michelle Pintu. Iwewe? Bertha Pintu. Iwewe? Irene Pintu. Iwewe? Jimmy Chilimba. Zvakanaka. Ndikukudai mese muwe mubatsiri. Ndikudai mese muwe. Manzwa? Pretty mamhepo ako ari sei? Timbotaura tinzi. Hatingaende zvedu tisina kunzwa izvi. Ako akamirawo sei? Eh? Ndiwo ataura kawega. Ako akamira sei? Mamhepo. Eh. Ndatosunungurira kunzi ndikuteerwa nemurume. Vanoda kutosunungurirwa parwendo rweupenyu vana vangona. Murume akafa. Kuziva kuti Oh, iwe uri kumu ari kuya ari kuita sei? Hanzi nasekuru, iwewe wakamboenda kujeri here? Wangu sekuru. Oh, Imhosva yei? Imhosva yei? Ndikubaya murume nebanga. Oh, murder. Akafa. Ikatoenda jeri 5 months. Ndine kamwana kadiki kane 5 months. Saka uchinzi mapepo? Eh. Kwamai vako amboti akafa nemugodi akatsiswa mugodi wani. Ndewangu wechi2. Uye ndiwe Akatanga ndeupi? Akatanga ndeupi? Akatanga ndeyebanga. Wakambayira kupi? Kwakarondora. Sa wakato igore ripi? Kwakarondora ndekuChegutu ko. Chegutu ko. Hanzi igore ripi? 2013. 10 10 11. Noti mwana wachona anga ane 3 months papa pane Jeka ane Jeka ane 14 years. Ah, okay vazukuru. Ya, vangu. ya. Ndiri kufuna ndiri kuda kuti mimi muuye zuva randataura muendipese nyaya iyi. Manzwa? Kunze. Iwewe wadistara kwa ndiani? Pretty Jeka. Na nada mzukuru wangu. Iwe. Miriam Pindu. Miriam Pindu. Pano kana wauya kuzosalenda muzukuru wangu zokufamba famba siyana nazvo. Kana wazosalenda zvokuzobata bata uchifamba famba siyana nazvo. Siyana nomwoyo wako wese. Enda kun'anga inokupa mushonga yekushandisa nguva iyoyo zichiperera ipapo. Enda kun'anga inokupa mushonga wekushandisa, handizvo? Ndotenda. Kana uri kugeza geza zviperere papi? Ipapo. Mhiko siyanai nadzo. Izvo mhiko zvenyu zvekunojara murodhi yekumakuva zvisiyana nazvo izvo. Mukuzvinzwa? Iwe mwana watete Miremo ko ane juzi reskoch, wanzwa pfungwa dziri kupinda amai vako dzekuda kuzviuraya nekuda kwezvavakazoonawo pagirasi nezvamakaonawo imi hama dzacho. Mashoko angade kutaura kuna mai ako ndeyekuti chii? Nekuti sekuru vati regererai amai venyu ava, itovabatsirai kuti vayambuke pavari. Mashoko angade kutaura kuna mai ako muno mudare kuti vagozivawo zvechiva kuti mhuri yandiri kufamba nayo kai iri kufamba neni kuti ndibudiswe mumadhaka andakapinda, ende zvinhu zvida kuti zvibve pasi pemwoyo wako. Sorry, sekuru. Inini ndoda kuti kuna amai, izvinhu izvi vakazviita nekusaziva, asi zvavakazozviita nekusaziva rakazoita dambudziko, raita dambudziko isusu ndobva tazviziva, asi zvairema kuti isusu tivanange nekuda kwekuti ndimai. Asi takazowanirwawo nyasha, ndobva vazouyawo kuno. Saka kuuya kwavakaita kuno inyasha dzatakawanirwa idzodzo. Saka isusu tikuti kuna amai, chiregedzai kufunga pfungwa dzekuzviparadza, asi nyaya iripo ndeyekuti chichenurwai, mochena, totangira kufambidzana zvakanaka setsoka dzepakutanga dzamakatibereka nadzo. Handiti rega ndiende kune muzukuru watete uyo kunokorwa tsoko. Mashoko angada kutaura kuna tete wako ndeyekuti chii? Tozovhara nababa Clopas. Mashoko andinotaura natete vangu ndekuti pane zvese zvavakaita vasingazive, takungoda kuti tichenurwe zvinhu zvipere, tingova family semadanana abva kudhara, semwana wanzvadzi yavo, sehama dzavo. Akaita achiziva. Noti kana vaita vachiziva, tete, moti chitisunungura, totizwa kuchengetai mune zvakanaka. Ndotofarawo kuti muzouyawo kumba kwangu ndichiti hanzvadzi yababa vangu yakumba kwangu. Ndongoti ndakuregererai pane sezvamakaita, mochingochenurwa kuti zvipfuure. Baba Clopas, ndimi makamirira mhuri, handi mati kumusha kuMozambique, saka muZimbabwe mutori kudiaspora, makazoroyana zvenyu kuno panze pekuita mari. Kuroya manje. Handitika. Ayakanga ari mangorume ekuzvidzivirira semunhu wechirume. Handitika, aiwa, yenyu tanzwa. Toda kunyanya kunzwa pana tete apa kuti manzwa zvataurwa nevana, nepfungwa dziri kufungwawo natete hanzvadzi yenyu. Imi sababa vemhuri vakamirira mhuri, mashoko amungataure kuna tete pamwe chete nemhuri yenyu ndeyekuti chii? Ini mashoko andinoda kutaura kuhanzvadzi yangu ndeyekuti sezvinhu zvaakaita iye asingazive, uyezve ndinomutenda nekubvuma kuti auye kuno pasina kupikisana naye nekusamanikidza kuti handei handei chete, asi akanzwisisa shoko randakamuti a ndatumirwa nemunin'ina maaudio kumwana kuti timbofamba semhuri, saka handifambei. Handira kunge ndamudurira kuti ndo zvatiri kufambira kuya kuno. Ndakangoiwo chokwadi takafamba zvakanaka kusvika pano, zvekuti iye azozvionerawo ega kuti ah, ko kuti ndo zvakazoita izvi, inga vasina kunditaurira kuti ndo zvatiri kufambira. Saka ndozvikudza nekuti azvidavira. Saka ndoti inini ngavasunungure mwoyo wavo, vasave nekuve nekunyunyuta kana kugumbuka kuti ndichavengwa nehama dzangu. Kwete, tiri kutofara kuti kusununguka kwavari kuita ivo mwoyo mavo, kusunungurwa pano ngakuve kuve nepamberi kuti vasawane chimwe chinhu chinozova pfungwa dzekuti vadzokeredzezve futi kuti vanobata zvinhu zvakaipa saizvozvi. Handiti. Ah, newe handi wakabatawo futi zvakaipa? Ini ndakabata mangoromera angu, ndakatora kare kare. Handiti. Vana vangu havasati vaberekwa makore acho iya. Ah, ko kandopa mune muchiri majaya. Aiwa, zvakanaka vazukuru. Tete Miremo, Vana vazukuru. mashoko maanzwa kubva kumhuri yenyu, vana vekubereka, vazukuru nehanzvadzi, nepfungwa dzamanga muinadzowo, munotiwo chi kuti mhuri yenyu igoziva kuti ah, zvechokwadi isusu nehama yedu takabatana kuti zvinhu izvi zviite zviparadzwe, uyewo zvakare iye isarambe ine pfungwa dzekuti chi ndiparare? Aiwa, ini ndongotenda pane mhuri yese kuti ngavandiregererewo pane zvandakaita, ndakaita nekusaziva kubata zvakaipa. Mucharei manje vazukuru vangu. Ya. Handiti. Aiwa, zvinofadza mhuri yekwaPindu. Ya. Zvakanaka vazukuru vangu, hapana chandiri kukupai, ndichangomupa mutodo wanga namurapazvi, muchaudzwa zvidiki. Hapana, hapana kana mishonga ndandakupai kana chii. Ndichazopai tsvimbo yangu, ndati munotora zvinhu izvozvo zvive pano. Manzwa? Zibata. Kudai naye ipapo vazukuru vangu. Kusai mukova wakubuda. Asi ndikune kuchema kwandiri kuda kutaura. Chitaura Chiri- ichi. Chiriko uku ndine mayunifomu ndo ariko mishonga yandakacherera. Anyarara hako muzukuru wangu. Tenda. Nyarara hako zvekuti wakachera zvese zvichabatanidzwa izvozvo. Aiwa ndotenda. Zvakanaka muzukuru. Wakapuwa kari kadiki diki. Munhu paanofamba arombe nyoka achifamba. Wakapuwa kari kadiki diki. Anopiwa kari kadiki diki so. Zvakanaka muzukuru wangu. Zvakanaka muzukuru. Hanzi puriti wemamhepo. Sly Media TV, building bridges.